Ini ndonzi Blessing Makuwasa nababa wangu. Tiri pano pamagirasi, pamadzibaba magirasi. Tauya nenhau yedu yabuda paprogramu yaBozvongora nhasi yekufa kwakaita tete wedu yekutemwa nedemo kumasvingo kuGutu Mission. Saka pamashure tete wedu vasati vashaya vanga vachitobva kurufu kwaamai kuzobata maoko kwaamai vangu mukadzi wababa vangu kwaElizabeth Makuwasa. Saka nhasi tauya kuno kwamagirasi kuti tigadzirwe nyaya yedu kuitira kuti kana vafi ava paine vanhu vakavaperekedza pakufa kwavakaita vane mhosva dzavakapara vasangane navo. Saka nhasi tiri pano pamadzibaba magirasi kuti tigobatsirwa nenyaya yevafi kufa kusina tsarikano kuri kuitika mumusha medu. Katende svika kwamagirasi vati vanogona kutibatsira nenhau yedu iyoyi kufa kusina tsarikano. Vakataura futi nenhau yababa vangu kuti vari munzira kutoteera kune vafiwa vane kupondwa kwavanogona kusangana nako kana kudonha nedzungu kana kustroke. Semafiro akaita mama wangu vanga vaine dambudziko futi rekustroke. Saka vatongotudza nyaya yakafanana nemafiro akaita amai vangu kuti ndo nhau inogona kusangana futi nababa vangu murwendo rwerufu rwavo rwaprofit kwanhasi navamagirasi nhasi. Amen. Kufa kwakaita mudzimai wangu handina kunzwisisa. Kungoti mota pazino zino richibva raputika. Toziva kuti zino kana rikaputika toziva kuti rapedza ushungu, haricharwadzi. Urwa ndo hwangosara bado ruchisvinwa. Asi chakatichamisa ndechekuti takaenda navo kugomo tanga tiri kutaura zvakanaka vachifambira vachiita zvese hapana zvavanga vasikaiti. Tabva ikoko takazobva amamba kwedza kuma5 takudzokera kumba kuvasiya vatopuwa mubhedha. Vapuwa mubhedha ndakazovatisa murume wacho ndakazovatisa vana ndo vakazoenda vachibva vatorana namai vacho vanogara namai nini vacho vanogara muno. Vobva vasvika kwakutosvika vachitogeza vatobva kutonogeza achindipai mafuta ndizore mafuta. Achibva atora mafuta kwakutozora vachitoite nyaya nevananyina nevana vavo. Kundo vachibata mangwana tozoonana paprogramu ya1 o'clock ya1 to 2. Vachibva vaparadzana pakuparadzana kwavakaita vachiuya kumba vachidzokera kumabasa avo pambara apo hapana 3 haina kuchaya. Vakambva vafonerwa musikana unosenzera kumbara achibva anzi ndiwe namai vanonzi Elizabeth Makuwasa. Akati murwere wamakauya naye zuro manheru. Akati zvikanzi ino urombo mama akuchina. Havana kugutsikana panguva yacho. Vakatora motikari achibva adzoka kumba. Saka ndobva ndatoona kuti mafambiro ari kuita mwana uyu ndiri pandanga ndiriwo nebhara rangu. Kati mafambiro ari kuita mwana uyu nebhara nemotikari hazi kunaka, regai nditevere kumba. Pandakatevera kumba ndichisvika pamba ndakangosvika iri mheri. Ndokushayika kwakaita mudzimai wangu. Ndizvo vana tete vakauya vachizobata maoko. Vakatosvikira paruvigo vanhu vatobva kumakuru. Vachisvika tichibva tangochemedzana panguva doko. Tichibva tatovaperekedza pabus stop vachienda kunonzi kuChakohwa ndokwanga akaroorwa sisi wangu. Vachibva aita vana vatatu ikoko. Wechitatu wacho musikana iye ndiye akanga ari kuroorwa. Ari kubvisirwa. Vakangozongoinda iko kavana kuzodzoka rubhesi kudzoka kuti mukoma zvataifambira zviya zvadii zvaita. Asi vakanga vatonditaurira kuti maroora ari kuitwa nhasi. Saka ndo maindira vakazoita. Takazongonzwa shoko rokunzi mwana wakatondimutsa makuseni baba uyai pano. Shoko ramanzwa marandanzwa marinzwa here ndikati handina zvandanzwa. Akati tete vanzi vakondwa vatemwa kumusha uku mukakutu. Saka vatofa. Ndo manzwira ndakaita. Saka nanhasi izvo havasati vavigwa. Mutori munzira yekuti tiinde titonowachengeta tichinzwa kuti chii chakamboyenyanya kuti chiitike kudaro. Asi murume wekuvatema haasiriye akanga aine mwana akaroorwa. Murume akavatema ndiye avanga kugarisana naye kwaGutu Mission. Saka akavatemera chii? Akavatemera nhau yekuti anga achiti tipe mari yawabva nayo kunorodza mwana wako.